vari kunopa maya vanonzi Dorcas Ndoga nababa Wiseman Chitokora ndamukurungai navamukurungai opposite manje vamukurungai vari kunopa amai Dorika ndivo vabereka mwanasikana mwanakomana then Wiseman Chitokora ndiye abereka mwanasikana nyaya yapo manje kuna amai Dorika vabereka mwanakomana vakuchiti kuna Wiseman uya atika ubhadhare kuti chengetesa kwawakaita ndombo isiri yedu mapona pane nyaya yacho saka ndati opposite aifana zviita kuti zvaimangana nababa uchimangarira mukomana zvino ndimukomana ari kumangara kune musikana wacho kuti huya mutibhadhare kuti chengetesa kwamakaita ndombo isiri yedu saka zvakuna mai Dorika makurukota abero pamusoro weda mukomana wacho asati zvakasvika tizvoti tinobvumirira kutaura iye mukomana wangu wacho haana kusvika sazoti pamwe anenge akundika ai mwana wangu wacho ari kubasa ndina mai vake ameroti topaitawo semukomana wacho dai pamwe achasviipapo taida kuti dai mangotanga mune kujekesa akamhangara mukomana here kana kuti ndimi kana murimi uyo hatimumiriri sainyaya yamakamhangarira pamusoro weda inini ndine nyaya yandakauya nayo ndofunga January 5 pakauya musikana ari mwana wavo akauya natete wake nabhudhi wacho ndishuwa ndiripo kumbavha wandisedza zvanzi tauya taende musikana ane nhumbu yemwana wenyu ngati nhumbu yemwana wangu zvanzi ngati manje zvino mukomana hapo todii zvanzi tisi kuziva kuti mimi moita sei shuwa chitauya nemukomana nemusikana tikati alright zvino inini kuti ndimurambire hazviite sei hazvikwanisiki chimusiyai alright mwanakomana dzimwe nguva kuda vanozivana kana kuti vari kuwirirana imi chimusiyai kana mukomana auya tawirirana mukangonozivi vanozotenge tawirirana panyaya dzipi panyaya dzedu makaona tasedzana tetevai kurova tisina kuwirirana papi panyaya dzedzi zvishuwa paya vhasiwa tagara mukomana ndabva ndamutsvaga avha auya mukomana ndakavapa nguva ndikati iwewe ndatsanangura vari vese mukadzi aiapa iye ari apa timukicheni ndatisa zvandaakuita ndindakupai mazuva taurirai nyaya dzenyu atisuda noizi wiriranai pamukatangira nepamakaperera ndofunga shuwa mukomana akapukana pamazuva yacho yaye mukomana ari kutaura musikana kuti inini mukomana ndikarara naye September ka1 September wacho inini wangu mukomana akabva August achinotenda kubasa kwake kwaangari August September October auya ndakatoya pakati pake ndichitoneta kurayirawo wangu kuti zvinokuti pane nhamo kuno shuwa auya mukomana saka avasvika kungosiya akangoiri Sunday achibva tomukira mafu afadzokera saka padaro pauya musikana shuwa kana nabhudhi wake natete wacho ndikabvunzisa ndikati mimi mwana wenyu ari serious here kuti dumbu ndere mwana wangu zvakanzi ndokutaura kwaita ndikati inini shuwa ndikwanise kumurambira kuti mukomana kana papa shuwa mukomana avha auya ndabva ndapa mazuva ndofunga handina kuabvunza vana vakapesana vana kuwirirana pamazuva nokuti mwedzi wakutaura musikana shuwa mukomana anga asipo ndiSeptember koyo akangosangana ngawani kwaakataura ndobva zvapera zvadaro ndobva abata nhumbu yake zvadaro musikana abva adzokewa naye kumba vatadza kuwirirana abva ambodzokewa naye kumba sanhasi mangwana yacho abva adzoka futi nani nababa naadzimai vavo natete vevai nevamwe vanoti amai nini naiyo vauya kumba kuye shuwa vakasvikira kasabhuku vabva ataura nhoradzavo kwasabhuku sabhuku abva andisedza hana kusedza kwaya kumba ndabva tasvika pere patagara zvakanzi hambuya tauya nevana vasvika nenyaya yakadarekadai ndifunga nyaya mukuiziva musikana anga ari pano ndikadashuwa saka vari kuti iwo modii musikana ndiyei adzokewa naye nokuti pano ndikufamba pemuridzi wenhumba vana kuwandana naye ndikati ndozvavafunga kudzoka naye zvina kuita sei hazvina kuita zvino mukomana adzokera kupi atenda kubasa vati zvino haminoti modii ndikati hazvina kuipa kana vachimusiya asi inini panapa vakatadza kuwirirana ndofunga mukomana adzokera achizoti nyaya havana kuwirirana havana kupedzerana nyaya havana kubatana saka inini ameno sabu akati inini mutongo wandakuita nyaya yenyu ndikuona kuti mukutendererana muri kuhwandirana inini ndada kupinda ndini pakati penyaya yenyu inini zvandapira mimi madzimai muroora ngagare papi pano asadzokere kupi kumba ngagare panapa inini ndakuitonga ndichidai
mwedzi shavha wataura January 5 months. Saka ini ndakuerenga kuti bva 5 months kusvika kwana 9 months dzangu. Shuwa sabva vaverenga mwedzi akavona May ndo pari kwana 9 months. Zvazikasita kumira takadaro. Tadakuda kushanda nacho zvekuti mukomana anogona kunyura kana kuenda kugeresa zvanga chida kumusungisa pazuva rachiroro, anogona kuenda kujera nyura mahara, anogona kuenda kujera nyura nyaya yechokwadi. Saka ngatiite zviripo ndada kushanda nema DNA test. Musikana akasungunuka May wacho pasi apana kuchena kapa musikuwirirana ngati chokwadi. Imimiwo fanele kutsvagawo kamari wokumukadzi, imimiwo kumukomana tsvagai kamari. Mwana akangosungunuka chenda kuti mberi padhitsi ndinopedza nyaya ndakati shuwa kana zviri zvozvo mandijekesera bana kuita sei apana kuipa ngatigare ngaasare zvake. Baba mazvizwa here matongera ndaita zvanzi aiwa kana iri madhene aina kuipa inini ndapagutsikana ona apo ndokuti nyaya ite sei ipere. Shuwa musikana tadaro wapedza nyaya, musikana kwakusumuka kuti aende. Ndofunga musikana akachema sabu akati izvi kai zvazvina kundichenera pamberi pangu izvi. Mwana akuchemei haana kutanga kuyogara nhasi panapa, akatombouya akagara chitobikira amwene wake vari papi vari paripo nhasi akuchemei. Chitorai mwana mende naye pasera bomaoko sorry, chitorai mwana mende naye kupi pasera. Ndokutora mwana uya atete vai namenini vai mende naye pasera. Kuda dzimwe nguva zviri kumuremera anogona kutaura. Ndokuenda naye mwana wepaseri nana atete vai mwana yakungochema kana chaakataura. Ndokudzokewa futi naye zvanzi haana chaataura. Ndokabvunza nasabhuku kuti naye musikana uri kufungei uda kusara here ko saka uri kuchemei hapana saka uchachema here alright. Zvadaro paye achema musikana vaoneka mushemusha anyarara hati nani chachema ndaakusara naamwene wangu. Baba namai vasimuka maiwe achema mere ndopakadzaya madzibaba dzokai nemana amai zviri kuitika ava vana ava handiitika uyu mwana kuda dzimwe ngwana zviri kumuremera kuti ane nyaya yake asi hakwanisi kuitaura. Torai futi mwana mene naye paseri ari kuchemei chitsva ipapa anapa chii hapana chinyowani kapa hafana kutochema afana kutosungunuka kutofara kuti amwene wangu anditambira. Zvino iye ari kuchemei hapana chaari kuchema. Saka endai futi naye paseri katuka shuwa ende naye paseri. Mwana uya haana kana chaakataura ari kungochema chete handi mazviona. Vadzoka naye futi pana sabhuku saka sabhuku kana pasina chaataura kuda dzingwana yake iri kumuremera imwe inonetsa kutaura inorema. Imimi chimuchenda inaye kupi kumba kana maenda naye kumba tichataura naamai ava papera pe3 days hotera kupi kumba. Kana moyo wake wasununguka anodzoka asi kana akabatikana tangodi kuti tiite mumonero mwe chete kuti mwana ogara kumba kwenyu. Kana vana zvavanoitawo vachibatsiridza munobatsirana ari kupi ariko pane kuti musungire mwana sizo mangwana muvillage mari kumunoita ari ufu anogona kudimwira mushonga pano anogona kana kuzvisungirira nekuda kwezvinhu zviri mumwoyo make zvaasiri kukwanisa sei kubudisa. Alright pai aendewo ana asho ndabva ndaita sokudaro sezvo ndakatodza sabhuku akatomudza zuva chiri chitatu. Ndabvawo kubasa kuma3 ndokuenda kuye ndakatombona shuwa muroora anzaenda kumvura adzoka kugara pasi paye ana mai vacho ndati ndatera muroora sekutora kuti wana sabhuku zvanzi muroora ndiyeyu handisi kuziva kuti ari kuda here kudzokera kumba. Shuwa akasedziwa muroora wangu ndokuuya muroora ambuya watera wati kudi uda kudzokera kumba ndakudzoka alright tigadzira mitesemende. Shuwa takatakurana kumba kwedu tasvika paye tagara. Chakazondinetsa inini mukugara kwanga tichiita ndofunga muroora yakarwara arwara inini ndakaenda kwababa ndakati ndozvaita muroora tati kubatsirana nizvo zvakatooma. Shuwa baba akanditi mimi taipurai ini handina purani yandinoita nokuti motangu haina firo. Ndabva shuwa ndakadzoka wedare ndakaita nge munhu anopenga pakuseni kune dowa ndakazosedza sekuru wangu anoamai vangu ndowapinda memhanje apa ndikati inini zvinhu zvandilemera ndiri hwani imimi chimhanyawo nekuvhillage munotsvaga mari inini ndichitsvagawo transport zveshuwa inini sekuru akamhanyawo shuwa vabatsirwa nemari iye inini ndabva ndaona transport ngoita bva taenda kupi kuDaruweni. Mushure taenda kuDaruweni pane pandasiya kutangira tanyorana 5 months kudaro inini ndakaenda nemuswero muroora wangu achi February kunomuperekedzera sekutanga rikandimuperekedza unoinesa chikadhi asi kana waperekedza iwe mukati memi haubvumiri kuti atsei kupinda. Ndofunga watangira kunotesta kwekweku abva aenda abva anotestwa indiri panze aiwa marizautsi akandakuyaona nguva iyoyo mapedza ndapedza kwakunonyora saka ndofunga ndakanzi budai panze munhu mukuru antaura igani yake shona ndabuda panhu akagara zvangu pabhenji. Ndofunga muroora wangu akabvunzwa mukati yadzoka futi anga iri pa5 months rakanyorana kwasabhuku yadzoka futi une mwedzi mingani ndine 2 months ukapedzera kugeza rini December.
inini shuwa ipapo handina kutora bhuku asina ndakagara pabhenji zvese ndiri kunzwa mwa amai anga ndakagara nawo akati madi kupinda kuti mutaure nyaya ii zvairi kuti ndipinde nesavhati muno mutu uda anozvitaurira ega imi budai panze budai masimadzingidzira ndakaita kunotesta uko ashwana vanaenda kumba ndachandakataura tasvika kumba kadhi zendi ndaigara naro ndabva ndatora kadhi zendandega ndokuverenga shona kuona December 2 months ko zvafamba futi sei chishaitika inyaya kwizoti kwasabhuku iriko iri pa 5 months uno wechi 6 wataya kuno bwazi zvese zvandaita zvifamba nasabhuku kuma minutes asabhuku zviriko zvekusikara zvese ndakanyoresa kwasabhuku mwedzi yake yakanyoresa kuzosvika nyoresa futi 2 months ma minutes ode ese ariko sabhuku shonda imudza sabhuku ati manje zvino anyoresa futi 2 months todi saka kuri kuti mwana anoda kuti shandisa shuwa pana patakanyorana mwedzi atakanyorana akaenda kunesa December zvafamba sei ngati ameni sabhuku ataiwa nofunga taenda kudarweni arwara kudaro tasvika kudarweni kwekwe panze pamanesa iye rasvika juti rake inini ndakada kutanga kutaura zvanzi aiwa mimi budaya ende mugarawo hapana chenya taura igasi mwana mudiku ini shwana kudzinga kwena fanana kugara nana mai apo ana mai anga ndikatogara nawo atachitoronya dzanga chitotakwa ndikutonzwa mbe yangu yabvunzana nesu tukunze musana hapana chiri kuitika hapana musana chete musana chete saka une mwedzi mingani ndine 2 months zvakanzi nana mai wa imi endai munobatsidza ndemotaura ndimi nyaya iyi ipo pai horai mwana wenyu ari kutumanza pamusoro zvadaro orit saka zvadaro manje pazondidzimba ituti nyanya kuya kunoko ndofunga ndishwa ndakaenda nemwana akutora hembe atumwana baba kunzi nini chenda tora hembe tanetsana mushonga andisungisa ndamuti chenda kugara kumba kwa baba wako nokuti wewe usugara papi pano saka zvadaro manje mwana aenda March watapo ini ndakanzwa kuti kune mwana mwana asungunwa March isusu May hazvina kuipa samkurungai wangu kana vane maziro nemafungiro vachavese maviro yaita ine mwana kunondudza shoko kundisedza kwasabhu kuti wankurungai zvinowanika zvinhu zvedu zvambira zvakadai zvino ini shwa ndaikonzwa nemafoni ende shwa ndichidarika ndichinyatsokuona shota iyo apa pane chii pane mwana saka ini ndo zvinhu zvakandirwadza kuti ndisvike pazuva ranhasi kuno kuti iwo angatizadzirwe kungudzawo musoro nyaya kuti ini ndakatadza kuuya kuno kuudzai kana kuti zvinhu zvedu mwedzi yatakatarisirana iye hainazosvika nechinangwa chakati pamusoro idare ina hangu handina hurukuro hombe ndichaidimura nyaya yangu kuti tikwanise kubata mazwi chokutanga ndinoti muna January ndo pandakaziva kuti mwana wangu anga ari form 3 achienda kuchikoro anonhumbu ndobva ndatuma madzitete yake ndikati bvunzai mwana uyu handisi kumuona zvakanaka upenyu hwananchirarama naye nozvazvava handizvo shuwa mwana abvunzwa akakwanisa kunomineta akati ini mukomana wangu akandipa nhumbu ndiwo kuchakoma nguva iyoyo ndakasumudza tete nohanzvadzi yake ndakati ini handisisina mvumo yekuchengeta mwana uyu endai naye kumukomana wake shuwa aenda kumukomana wake akasvika kuwana amai ava ndo vanga varipo amai ava vakakwanisa kupindura ana mavatumwa vandakatuma kuti mamuchinonokerei nyaya iyi ndinoiziva kuti vana vanga vachidanana kubva ndichigara kwenyu shuwa vandakatuma vakadzoka nomhinduro vakati hatina chanetsa vatina vakagara vaziziva kuti vana vaidanana ndobva ndati hapana chakaipa zvadaro amai ava vakakwanisa kugara nomuroora wavo kwomasvondo 2 pano runyararo vanopfungwa yokuti ini ndichamhanya kumapurisa kuti ndinosungisa mwana wavo vaona kuti nyaya iyi haina kurefu kwairi kuenda amai ava vakatanga kushungurudza mwana ndakaona zuva nozuva ari kupisa rodhi achidzoka kumba adzoka kumba ini sababa ndakakwanisa kutora madzitete yake yaye vandakatuma kuti endesai mwana ndikati dzoka ino mwana kumba kwake tsika iyi haina kupera kudzamara muroora anorevera mwana wangu asumuka nechigumbu kuenda kuporisi kundoripota kagariro kaari kuita aenda kuporisi aripota vatesedzwa amai ava vataura nyaya yavo muporisi vaenzaniswa amai ava vakakwanisa kubuda zvakare vachishauta
Zvadaro ini Ambwe. ini Imbomirai zvishoma. Mati Ini. mirai. Mati ichi. Mati Ichi. udadzuma. Sorry. Izo zvanzwa pamataura pese manzwa baba vadai. Aiwa. Sorry. Ande. Zvadaro ndakaona amai ava vakauya kuseni pamba pangu. Muroora wavo vamusiya kumba. Zvikanzi baba ndauya, ndikati ko hanzi chii? Zvikanzi mwana muroora wangu ari kurwara. Ndakati wo chii chiri kudzimba? Zvikanzi ari kuti musoro nomusana. Saka ndauya pano ndichikumbira kuti tibatsire iwo nomotikari yenyu titakure muroora. Minduro dzandakavapa ndakavati amai, honai. Motikari yangu inoda 10 liters kana kuti 5 liter kuti igone kusumuka. Nyaya iripo honai bhazi rapinda rinoita dhora kubva pano kuenda kudotito. Ko imi madii kutsvaga pondo maenda kudotito kuchipatara madzoka moya mundipindura kuti mwana anga achirwara tabva kuchipatara. Saka so amai inini ndinokuti imi nomuroora wenyu endai kuchipatara. Ndokudzokerera ndova yeuchidza ndikati amai honai muroora wenyu haana kadi. Imi ndimi varidzi vonhumbu, ndimi munoziva kanyoresero kenyu kamunoita kadi. Takuranai nomuroora wenyu muenda mugadzirisa kadi. Asi ini kumanheru kwozuva ranhasi ndichatuma vakomana kana kuti ini ndichauya ndione kuti shuwa maenda here kuchipatara. Shuwa amai ava vakasumuka vakasvika vakatsvaga motikari kana kuti chakavatakura ndokuenda kuchipatara. Ini zuva ravira ndakapinda murodhi ndokuenda kumba kwavo ava amai. Ndakasvika ndakavawana vachitandara. Ndakati ndauya kuti ndigutsikane kuti maenda here kuchipatara kwandareva. Amai vakati hongu kuchipatara taenda. Ndakati ko kadi magadzirisa. Zvikanzi hongu tagadzirisa kadi. Ndikati makorokoto maita basa. Saka manzi kudii? Zvikanzi tanzi tinofanira kuenda kuDarwin. Ndikati kuDarwin ndo kuchipatara chihombe. Neniwo ndinosimbisa izvozvo kuti endai kuchipatara chihombe. Amai ava vakakwanisa kuti no ina handina mari. Ndakati kwete kana muchita hamuna mari ini pache zvangu ndinokubatsirai nomari yokuti muende kuDarwin. Imi motsvaga mari yokudzokesa kubva kuDarwin. Nguva iyoyo ndakabva ndapinza muhomwe ndobva ndaburisa $5 ndobva ndati oya amai $5 iyi batsiranai nomuroora wenyu muende kuchipatara. Ini handina zvandaiziva kuti kadhi ravo ravanyoresa nomuroora wavo rinohuori. Vasumuka vaenda kuDarwin vakasvika vakarambirwa. Vakanzi koimi amai munonyoresa 2 months pamwana uyu iye achitaura achiti mwedzi wandava uno ndo chi7 ko chirudzii. Amai ava nomuroora wavo vakakakavadzana vachibva kuDarwin. Ina handipo, handina zvandiri kuziva. Ndakaona mwana asvika kumba. Ndo zvaitika kuDarwin. Amai vakandinyoresa mwedzi 2 vachiti tisanetsewe nesiyo padotito takataura chokwadi tinoshungurudzwa. Ko pandakauya makadii kundiudza chokwadi kuti manyoresa mwedzi isiriyo. Alright. Zvadaro ndakaona amai ava vakabva vauya kumba kwangu ini. Zvikanzi Itai mupfupi. right. Ndiri kukumbira kuti mutichengeterewo muroora. Ndobva ndati inini kwete handikwanise kuchengeta muroora. Chandinoda ini ndipeiwo twangu ndikubatsirai. Amai ava ndakaona fesi yavo kuti havachakwanisa kuchengeta muroora. Ndakavapa nguva yekudzokera. Ndokusara ndokuronga nomhuri kuti naimi ko zvino Baba achitokora. baba Baramba muchiwata dhoromoro. Alright. Pesa tazi kuti china kuti nyaya chikwenda kupiti papi chaipo panyanya. alright. Amai ava ndobva vauya zvikanzi ndiri kukumbira kuti muchengete muroora. Ndobva ndavati kwete. Shure ndobva ndazviona kuti mwana mudiki anogona kufunga pfungwa yekuzviuraya. So vanhu vanditi vari kuenda kutora mwana wavo kuna mukaradzi kwaari usiku hwomusi iwoyo. Ndakasvika kuna amai ndikati amai ndanzwisisa ndipei muroora wenyu ndiende ndogara naye. Murume wake kana auya ngaateere kumba anowana mukadzi wake ndinawo. Kubva musi iwoyo handina kubva ndavaona amai kusvika nditakure mwana aende kuchipatara kudzamara kusvika abatsirwe kudzamara nanhasi muzukuru wavo aripo. Handichaziva kuti kubhadhara kwavari kuda kuti ndibhadhare
ndiri kubhadharei, ndiri kubhadhara sadza here, ndiri kubhadharei. Ipapo ndinoda kuti mundibatsirewo dare rino ramambo. Jekesa yamai. Anza handisikuziva kuti chamuda kubhadharwa apa chiya. Pamusoro inini chimunyanya ndwaza chandoda kubhadharwa inini amai vomusikana vakauya nemwana kumba vakaenda kunoziva kune muridzi wemimba kuti inini mwana wangu muridzi wenhumbu ndinhengi. Inini panapa handisi hangu mazita hangu evanhu asi ndikurondedzera. Saka inini ndakachengeta mwana wangu kubva 2 months nehafu akagara kumba kwangu. 2 months nehafu dzasimuka kumba achienda achinosvika kunosununguka. Achinosvika kusungunuka inini havana kundiudza kuratidza kuti isusu takachengeta nhumbu isiri edu hapana chedu zveshuwa. Kana dai tingataudzane zvimwe tingatadzane kana edu anga achizoti nhumbu nindei mwana wangu handinokwanisa kundiviga. Zvaifana kungoya kwandisuma kana kwasabhuku. Zvakamira zvakadai ndozvaitika. Saka todii tochiona muonera pamwe chete. Saka nyaya yavo yaratidza umboo hwakakwana kuti shuwa mwana haasi kusvika nhasi. Mwana akasungutswa musi wa 29 nhasi date ichi hapana kana fomisheni yawayana wakangogara. Saka inini ndozvinhu zvikunyanya kundibata. Kubva ipapo mubvunzo wangu uri kuti imi mamai ava vane mwana wangu kumba kwavo makaitawo nguva here yekugara pasi nemwana wenyu imi? Akumba kwavo inini mwana wangu akauya ndindi takati mwana wangu achiona manje zvazvaita zvinhu isusu mhosva yayedu hapana zvatingaiti kana zvinhu zvatouya saka todii akudiwa preparation. Ndofunga shuwa mwana wangu akauya pamazuva yayo akati saka apa ari kuti ari kumba kwavo isusu kana tatenga zvinhu zvinongenda kupi ndozvandakavirana nawo kuti ndika ndagadzirira ndatenga zvinhu zvinongenda kupi zvatinge tatenga zvemwana. Saka shuwa mwana akauya. Aiwa pandandiri kubvunzira ndibate zvakanaka panyaya yekuti mwana muroora asununguka imimi mune dare here ramakagara nemwana wenyu? Mwana wangu ine akatombouya mushure mekunge mwana asungunuka inini ndikamusanangurira kuti mamira zeta isusu hatina kusumiwa kana kufonera hatina chatikuziva vasati vatiudza. Mwana wangu abva angoti kweni ndodiwo imimi ndini kana imimi musina kusumiwa kuratidza kuti vane chekuita nemusoro wenyaya nenyaya yavo. Ya zvapakaita mai pandandida kubatsirai ndoda kubatsirai ndichiti vakuru vakati kunonoka kumedza hanzi kukurumidza kumedza kutsenga uchada. Ndiri kuona sekuti ndo pamamati masvika izvozvi. Muri kuona nyaya yenyu haisati yasvika pakujeka. Muri kuona here kuti imi nemwana wenyu haana paakauya neshoko rekutaura kuti amai muri kuona here mwedzi yasununguka mudzimai wangu handiyo. Inini ndiri kuti makangoti imimi ndimi inini pamusina wekungosumiwa kureva kutiwo vanenge vaine pauziviro. Muri kuona here masidzano amakaita nokuti nhasi izvozvi muroora wenyu mwana waainaye nemwana wenyu vakazonotestwa mwana uyu akabuda ari wenyu. Muchapati kudii? Ndo chinhu chekutanga. Imi ndimi vapari vemhosva vekuti matora mwana wemunhu 1 2 ndimuri kuya kukwidza matare kuti makambotichengetesa mwana uyu haasi wedu. Hamuna zvikwanisiro kana zvibatiso zvinoratidza kuti tabata izvi uyu mwana uyu haasi wedu uyu makatichengeteserei mwana uyu. Imimi ndokubva mamhanya kuti muri kuda kutobhadhara. Nhasi uno ava vobva vatashuwa ndirogona kukubhadharai pati mwana uyu ozobuda ari wenyu. Imimi mega munopaonawo sei? Nokuti inini semaonero angu ndiri kuona sekuti mapati kasikei nokuti kunyorerana kwenyu imimi kana kuti kwedu isusu kuti uyu ataura kuti 5 months uyu ataura kuti 3 months 7 months izvozvi hamusati chero imi pakukura kwamaita mune vana vangani? Hamusatiwo here mati imwe nhumbu so matoiverenga mwedzi yene itombodarika nemwedzi miri. Kune zvinoitika. Saka izvozvo indaifunga kuti imimi dai muri vamwe kuti maibatsirika maisamhanya sezvamaita izvi mangwana nyaya iyi inogona kuzokufutirai. Ameno ndio muono wangu kune vane chekutaura pindai. Alright. Ndambozwa paya vanenge vari kuti adzimai vavanhu vanenge vakavaudza kunge guwa makandwa sei kuti singade kutaura varume vacho vari vemukuvere vemwana makandwa nani? Varume ndinandimbotaura kuti makandwa nani aikuudzai adzimai vava here vaikutaurira izvozvi? aiwa adzimai vava havana mbuda. Makaudzwa nani? Kune munhu wekugiredi wawakati aurai kapota pambe pamusoro inini munhu akandudza nyaya indama inini vavo apa hama inini waneti hama inomsa ndofunga ndowakandudza nyaya ise kwawakaenda kwacho kunotsvaga mushonga achinzi munhu akapa mimba mwana wako munyarikani. Saka inini ndiri kunyara kuti ichi
aende ko kwazvikwanisike ndibatsire baba vacho asatoita sei vazviziva nokuti baba vacho akaziziva kumba kune hondo akasugarika ndofunga vanhu vakaenda kutsvaga mishonga akaona kuita vanhu vatatu vachiramba inini nyaya dzese dzizhinji amenini wavo vanhu vaitondiudza inini saka amenini wavo anoita vamainomsa ndiwo ane nyaya yese ndivari kuziva ende shwa ndiwaitondipupurira kuti isusu taitoziva zvakadai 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 ende amai vacho shwa aitofamba itotsvaga mishonga kuti munhu akapa mwana munyarikani ini kuti ndikwanise kuenda zviite sei azviite ndibatsire iyo kuti nyaya ikazikana nababa kumba kuna rugarai pamusoro inini kumhanya kwandaita hakusi kumhanya kwokuti kana kuti zvakamira sei inini ndoda kungoti titaurirane tinzwanane mamiriro atakaita kana tichijekesana pakuti semamira takaita kwasabhuka ndiri kuti toenda kumadna topanana mukana wekutsvaga mari tojekeserana chene panhu pedu paita sei pochena torega kugara tichifungirana ya ipapo muroora wacho aripo here uyaya chimwe chandaikumbira inini munoona izvozvi kana madai ukama hunenge hwavepo so mukuvakwa kweukama haudi kukandidzirana munyonga moza zvakanaka kutanga kuzokandidzira mane chibatiso chekuti mazvionere kana kutowatuka masangana paroti mazvionere kuti maitichengetesa mwana asiri wedu imi mane zvikwanisiro pasina zvikwanisiro izvozvi dai maamuri vamwe makatarisa kana mavhidhiyo emadna yaya muri kuziva here kuti vamwe vari kuzodororoka so vachitaura zvamuri kuita izvi yeti pamusoro pezvo imi muri amwene munoziva zvinoita vana vadika izvozvi imwe nguva anogona kutadza kutoziva dheti chairo ravakaita zvinhu izvi ava vana vadika but imimi makapadzika nerudzuru ini ndaitofunga dai muri vamwe maipataura makareruka muchiita tsvagurudzo dzenyu motoenda motestwa muchiwirirana imi maona kuti mwana ndewenyu mozvinyarara maona kuti mwana hasi wenyu mochiuya kwamambo kuti right uya kuno but nhasi uri kuti uya kuno zvikwanisiro kana zvibatiso hauna mangwana nyaya iyi munobva maona exactly mwana wenyu munoona kuti nyaya dzacho zvadzinopedzisira dzaita dai muchimboteerera kana kumbocherechedza izvo zvazvinozoita unoita seuchatsvaga pekufuka nemazwi ewangu uchibuditsa saka ini ndaikukumbirai kuti dai maamuri vamwe nonokai zvishoma ini ndaikumbira kuti imimi muroora mwedzi yamakanyorerana nekuti ndimuri kunyatsoziva imimi mwedzi yamakanyorerana amwe nenyu aripo sei yakapesana uye sei makanyoresa madhetsa asiriwo muchizonotaura mamwe futi madhetsi kuti aroi chekutanga munotyora pamusoroi ndainombokawo nhumbi yangu ine 6 months zvanzi munofanira ndononyoresa hamuna kadhi zvadenda kutotito tiri murodhi zvikanzi handi tinonyoresa 2 months noti kana unyoresa 7 months tinotukiwa hatirapiyo handi rinonyoresa 2 months tikasvika kutoti tikanzi kumurume wenyu achafurama murume wenyu ari kupi nechipana pachi tonyorera vanhu 2 murume nemukadzi zvikanzi ndiri panapa ndichamirira murume akahapo panapa zvasvika mukati mezvikanzi nyorai 2 months ndo mwedzi ati kutanga kuverenga vanyorwa pa 2 months iyo kanzi ndofanira kutestiwa zvikanzi nachafurama yaya hatesti munhu 1 tochitesta vanhu 2 zvikanzi naiva testa inini nekuti ndini murume wacho ndiri kumiriri vakamuvana chafurama yaya anokunda vatesta amwene kuna vandatestiwa inini vandanyora kadhi rangu vatadzokera kumba pandakanyora kadhi racho nai iyo kamuvana tora vanaisa pesi mavo vanotauya kumba tasvika kumba tagara murume akamva nauye ndingamba ndarwara taenda kudaruyeni ndasvika kudaruyeni ndanzi mimba yako ne 7 months nofanira enda usikani pakudzimba kwakuita pamwe mwana asina kugara zvakanaka pana tadzoka tichibuda padaruyeni pagera wabva natoka kutukana uri imbwasekwe uri mhacha panyo pasina chinhu auchengeteka uda ndishandisa mari yese ndauya nayo kukwirisa bhazi ino imari kuti ndaifanira kumwa tii nguva yese ndaya kunokwi nguva yekuti ndaifanira kuti ndamari icho kundishungurudze tichafa nebp nekuda kwako iwewe tasvika kumba tagara chikafu vaiti vakabika chikafu kumapureti avo 3 yavo vana 2 neavo anonditi gara pamusuwo votiti uye tiji ndaikwanisa kuti ndidyi chikafu navo tagara vamvana fonera ngoma wangu zvikanzi vei kunoko ngoma wangu vamvana uya naatete vasvika zvikanzi mugara zvakanaka hene murara wenyu vakapimvana piwa ngomvana tanga kutsanangura
ine vanadzi kweogara zvakanaka enamweni wako ndapiwa nguva ndatanga kutsanangura pandakatsanangura kuti vanobika chikafu vachipakura plate 1 yavo vana vavo 2 vachindinyima nguva yakamva vatanga kuridza miri vachikuda panze vanhu vepanext vakati vachitomhanya chichiti seka time dzadarika vanhu ava vachisvika panapa ndetime dzatanga kuchema maya asi patambira shoko reruferi ndikakamva nasimuka mumba makatira vasira inini namukoma wangu naatete vanhu vabuda panze me akamva vabuda panze vanhu vakana mabhegi avo vanhu vanhu vapinda mumba vanhu vatora mabhegi angu vanhu vakandidzira panze atete namukoma vakamva vabuda vakudzokera vanobvunza kuti asi mabhegi ere musikana ari panze apa zvikanzi ndinda maisa ndichamadzosera oraiti muchidimbu right kwesoko takunzi ndandoda kuti munditsanangurire kuti imimi nemurume wenyu makasangana mwedzi upi kupi? ndakasangana naye muna July kumatumbu machina chibhoshkuwa matumbu machina anenge ari kumusoro sanga tiri kuzasi neredio kwachibandi muri muna July. Muri kuona iyoyo mazwi iwayo pamakaenda imimi izvi zvinhu izvo zvakanyoreranwa sei kwasabhuku? ndanzwa ama yava vane mwedzi yavari kutaura yavari kuti yakazopesana imi makanga muri kwezvi painyorerana mumwedzi? Nandiripo. Makanyorerana kuti kudii kwasabhuku? Takanyorera muna July. Muna July? Mwana kazvizvarwa musi 20 March. 29 March. Ndizvo kwakanga kunani kwasabhuku pamaitaura mazwi aya mumwe chete ari munhu aiziva mwedzi waJuly uyu? Kuona baba namama naatete vasiri imimi amai. Aiyo ndada kukubatira panhu wangu aripo ndopandikuona ke. Aiyo tichipeiwo mumwe anga aripo. Anga aripo panyaya dzedu dzichitanga tichinyorerana mwedzi pana secretary wacho ari muno. Secretary wasabhuku? Secretary ndiari kuziva mafambiro enyaya dzacho nemanyorera zvacho saka ndopandada ngokubatsirai chitoti. Secretary ndimani? Right. Pazvinyorwa makanyorerana kuti kudii naamai avo? Pavakauya muna January vakataura kuti vanga ine mwedzi 5 yekusitatu. Kureva kuti muri kutenderana August kana kuti? Kutaura kwavo ivo vakati vanga ine 5 months. Handiti mukomana akati mukomana akaramba akati nini musikana wavo ndakamukonza muna August asi handa kuti ndabata miri wake kusvika ndazoonana naye muna December Xmas. womukomana akataura December musikana ndokubva ataura August. Zvino mazviona here kuti nyaya yamuri kupupura ndeyekuti nyaya iyi haina kutoyananiswa vanhu vachiwirirana chinhu chimwe chete. Musikana akaramba akabata August mukomana ndokubva abata December ndokuti bva machiwirirana imi kuti sezvo vanhu ava vapesana mazuva avataura taakuchimirira DNA asi ndizvozvo kusaka imimi chasaka nhasi kuti muti imimi mazuva kohoraiti uyu musikana uyu akanyoresa August sei makazonomunyoresera 2 months iye aitojeka kuvanhu kuti ane 5 months imimi? Ndinenda kupinda mukati handibvumirwe kutopinda mukati zvachose ndenge ndiri kunze kumirira chitotoyabude kunze topinda kupi murodi kana kunotesta ndakatodzingwa kunonyoresa ndakadzingwa handipinde baba handipinde zvachose handodive kana statement handaure handina nyaya naye dzandakatoredzidzira pamwe panaida kubatsirai munoona kuti mwedzi waakataura kuti muone kuti nyaya yacho haisi kuvhiringika. Mwedzi waakataura ari kuvillage ngatitoti shuwa nhumba haisi yemwana wenyu asi mwedzi waakataura nasabhuku kuvillage muri kuona here kuti waenderana nemwedzi waasununguka iye ubva azovhiringika bhureni kuchipatara wonyoresa 2 months ngatingopatorai toda kuti isu shuwa mwana haasi wenyu mwedzi waataura ari kuvillage 5 months iye mazoenda naye kuchipatara ngatitoti shuwa ari kukunyeperai iye ndiye azopinda mukati obva anyoresa 2 months mwedzi waari kusununguka woenderana ne5 months dzekuvillage imimi mega pabatanidzei panipapo anechekutaura pindakuda zvekare payaona asikaiti anokwanisa kutabuda nemwana kuchipatara kuti mwana atozi makatozomshauda zvikatava munzira
baba pamusoro kushauta zvechitutsi ndini handina kutuka chitutsi asi ndandiri pakumuonesa kuti ndizvo here kuti takanyoresa kwasabu kune mwedzi yakati kuno mouya nhasi makunyoresa 2 months mukuzvionawo sei handiri kuda kushandisa inini makusani apa ndikuya kutoti ngadzirise nyanyi pamanesi handiti asi mimi makutaura kuti ndine 2 months akatonditira dzimwe nharo baba aiwa vazhinji vaita zvatakawirira 2 months wakuchinja sei asi mazoda uyu mwana mudikire zera ramudaara kuti alikwanisa kutera tambai mati zvakati pamwe mhene zvamanga muchizvifunga dzenyu aiwa ndibatsire ipapo ndibatsira ndina kare chandakambotaura baba panyaya 2 months ndini mwedzi atari kufamba nayo ka ndiyo iri kwasabu handizochinja mwedzi nini tari kufamba nemwedzi yedu tichimirira nguva chete handizochinja mwedzi kuti nyorisa 2 months zvatase isusu tine nyaya dzedu dziri kwasabu adzina akasimudzana woko ndiani Richi kawanda walipanga. inzwa yamai tichida kutanga taziva kuti mune here weukama oraiti aiwa maita zvakanaka ndo zvataida ngoziva taura izvi vakaenda nemudhari wene vakamutaura kuti isa madhezi akati madhezi emwana uya aiziva madhezi saka akatya kuti ndakataura madhezi andinawo kumba akugarike zvakanaka aibomonyedza nama yavo achicha kuti tatenda imwe nyaya yakaita kuti amai vati vajekesere kuti paclaim yavo nokuti claim yavo handichiita kuti uyai kuno kuva chitokora kuti bhadhare pakuchengeta kwatakaita mwana ipapo ndaida kuti vapajekerwe futi kuti vanogona kusabhadhara nezvikonzero zviviri kana zvitatu kana zvikuita sei sikuti isisu dai kuti tisataurai mwana toda kutaurai kuti mwana wenyu imi toti ngatiti vatorana musikana nemukomana tisingataurei mwana ko kugara kwaaita naye ko handika kugara kwaaita naye ko achienzerana naye kwacho kunokodzera futi kuti nini mwana wangu shuwa toti ngatiti auya nenhumbu yacho ine 1 mandi ini ndozobhadhara futi kuti ndani kuti wewe wakatogara nemwana wangu ipapo amai vaiwe kuti toda kuti tibhadhara inini mwana wangu inini angana iwe musikana uyu utongogara nemwana wako ipapo ndatita ipaonawo futi ipapo kuti hakusi kurwadzisawo here muridzi wei asi muriona still pari kungoramba pachiwedzera kujekeswa kuti muri kuona here kuti pamusoro pekutoudzwa nemwana wenyu kungokuudzai chete shoko rokuti amai uyu mwana wanhengu uyu December tine zvandakaita naye zvinodhura kuti muzoti mubereki wache makumupedza matatu uyu musikana ane makore mangani zvona chapa kuti ndibvunze ndambonzwa vachiti vakaona kuti mwana patamugamushira nyaya yatonhora hatina kwataendeswa beta ndichimushungurudza ndosaka ndabvunza makore emusikana muri kuona here zvakaita nyaya yenyu imimi mune munhu akakupai mazwi yekukuadvaisai kuti muchibuda munyaya iyi endai kudare muchiti zvino ndaitokumbira zvangu kuti dai muri vamwe imimi manje maitofanirwa kutokumbira ruregereroka muchizodzoka kudare mabva kumadna pari zvino indaifungiza kuti imi maifanira kuposa utete moramba muri pasi pababara nekuti ndimi vapari vemhosva imimi nekuti akatokujekeserai kuti December chero izvozvi uyu ngatitoti kumashure kwesoko akarara nevarume 16 years iyewo mwana wenyu ndokubva aitawo 17 ndokubva akuudzai kuti December amai uyu izvozvo maifanirwa kuwana zvamaiti batapinda tisati taiturirwa nyaya iyoyi yatora nguva futi yakareba zvichida semadzimamba titotenderwa kazhinji kutonga mhosva dzevana vari pasi pemakore 18 itori mhosva nyaya idzo dzese dzinofanira kuenda kumapurisa isi tozodzitonga dzabva kumapurisa nechikonzero chokuti yeandaiji kutaurwa isi chete chatinozongotonga taakuti baba vanofanira kupiwa madamages ekuti vakakanganisirwa mwana chete atichikurudzira kuti mwana ngaende kuchikoro kana achiri mudiki kunyange akanganiswa ane mwana asi anogona kutaurwa naye mwana kunzi adzoke kuchikoro kunyange akasununguka anonzi mwana ngaende kuchikoro saka kuti nyaya yenyu iyi
munenge mamaiti kurumidzire kuda kuimhanya mbijana nyaya iyoyo. Dzimwe nyaya tiitaisa kuti hatingoti nyaya dzisingazive kwamambo cheti dzitonge. Tine dzakawanda dzimwe dzatiri kuyananisa vanhu pamaofisi pedu apa dzisina kukwirwa, dzisina kubhadharwa mari, atichibatsiridza chekuti vanhu vagare zvakanaka. Semi mimori mukungaira mamusina mhosva ndevana, asi ndimazoipindira manje. Saka tiri kuti vana ndovakaita musikanzwa. Saka ndiri kuti chirungodiwa chete kuenda kunotorwa ropa. Zvakuda kuti imi ndimwe nemwana komana kuti agutsikana zveshuwa ndewangu kuti haasi wangu. Mwana kukomana ndiye anofanira kuti aite shungu dzekuti atsvage mari kuti zveshuwa ndisazochengetedzwa mwana asiri wangu. Aonekwa zveshuwa kuti haasi wake. Mane simba rekuchiya kwamambo kuti mambo ndakachengetedzwa mwana asiri wangu. Ndoda kuti ndibhadhare. Zvikunzwika mai. Pamusoro. Ndo zvamaifanira kuti muite. Ende kwamama akatosvika kuti kwaifanira kunotorwa ropa ndo chaiko maifanira kuzonosvika ikoko isati yasvika kupi kuno. Indaitofunga kuti dzimweni dzenguva bambo kuti ndoda kuti tibhadharwe kwakatoendwa. Mwana akaonekwa kuti haasi mumushambenyu saka tara kuti tibhadharwe, ndo zvandaifunga. Asi kana zvisati zvaitwa izvozvo itai kuti zviitwe. Kana zvaitwa mari dzavo dzabuda makuya kwamambo muchitaura zveshuwa ndaitaura baiba kuti mwedzi yanga yakasiyana toda kubhadhara. Vanenge mange maane simba rekubhadhara. Asi madamages manzwa ndagara ndabuda pachena kuti kana ari ndakakanganisa futi mwana baba vanenge vaudaudawo madamages angu. Zvikunzwika. Saka nyaya yenyu inoda kuti vanotorwa ropa. Mwana uyu aane mwedzi mingani asununguka? Ane 3 weeks. Ndo baba vatanga mutauro. Zvoti kana iye mukomana asati atona kana mwana muye chikonzero. Varumbwana vanhu varutorwa ropa nana Tinashe Mugabe. Murumbwana zvimwe zviri kuzomboitika kuti vanhu vanenge vachiita sei asi vanozonyara. Ambinga achiramba kuramba. Ende achitaura nemamwe mashoko asingaite. Saka tiri kuti zvimwe zvacho kuda kuti ukama dzimweni dzenguva watopo ipapa. Bvisai mataka, bvisai kuvengana, batanai zvenyu kusvika nyaya dzenyu dzafamba zvakanaka. Mane chokwadi chekugutsikana kuti zveshuwa mwana semataura imi mbobvisai makuhwa ekuti ndakanzwa amai Nhenga vachiti ari kuzikanwa mukuwasha kuti akakanganisa ndinhenge. Mbobvisai izvozvo. Titi uyu ari kuzikanwa kwaakambogara kumba kwenyu imimi ndiye ngaite shungu dzekuti atsvage mari yekunotorwa ropa. Zvikunzwika mai? Tokupai nguva yakareba sei yekuti munotorwa maDNA iwayo? Pamusoro. Saka tauyawo kuno kuti tibatsirike. Zvaita zvakanaka kuti yamudariro yajika manje. Saka ini ndakukumbira nguva ndinamai vemukomana. Ini shwa nyanya kana kandoti pajeketi ikwanise kuyanana tigarisane zvakanaka ina kuipa kumaDNA ndonyaya ndaitoitawo sei yandaitoda. Saka ini ndakukumbira nguva shwa kunoshanda mukomana kumaini njuga kuti nguva anovana dzimwe nguva anoita sei anosha. Asi zvakuenda kuti inini ndakawana ini ndinotanga kuya kwamuri sati taenda kumaDNA kuti ai ndawanawo apa takusimudzira nyaya yedu yakwenda kupi kumberi tochienda zvedu kumatare kwedu kana tawina mazausisitiro anokodzoka kupi kana wawina kana ndawina ndini todzoka tochitangira ipapo. Iyo nyaya ndiyo andikutorera kumaDNA asi mondipawo nguva. Tinoda kuti mimi muchipe nguva yekutsvaga yekuti mimi mungatarisire mazuva api. Ndotombesawo mazuva akati because ijuka. Vatobhatanira kuza amuzvinyorwa kunokutabhatanira ndauzoitera nyaya idzi zoziva kuti yapapi. Mombotisirawo kana 3 months. Dzakawanda. 2 ndakutotema because injuga kuwana kushaya zvese mondisirawo pa isai 2 months. Imbesai 2 months. Pa 2 months dzakakwana kozenge mako vafonera kuti mazenda here munotorwa ropa. Kuzwika. Yaenda zvizvo. Kana mari yacho yapo yakwana musataudze nemuri mega tinoyakuzivisa chi kuti ngavachigadzirira mende kupi kumaDNA. Saka 2 months. Anenge richi 2 months zingwana murani. Unowatopera unotaverenga ndiwaperere ndakanga kuti June pera kwa June. Ora iwe papo matijekesera ndopanga ndichida kuti tisvike papi. Asi ndaisitai kumana ari kugambonoona mwana zvina mhosva.
baba panorema kana ini chaenda kagara kumba kuina ndakudza ndosvika ndikasiwa demo ini chayamai vacho ndakagara padhuza ndakusumira ndakudza ko ndakadzikiwa demo mwana angazoenda here amai vasina ku Alright, zvapera ende musaina baba. Evans Mafuga. Evans Mafuga.